Professor Jonathan Moyo panguva ino oya achishare his thought of the day, chiriko chakashamisa vanhu, achiuya ataura mashoko anonyatsoonekwa kunzi ari kurejectwa nevanhu. Sezvinongozivikanwa nenyika yese kuti Professor Jonathan Moyo, he is the architect of the constitution panguva ine kuma-amendments ari mubishi ari kumanywa-manywa ne-the ruling party ZANU-PF. He is the man behind those provisions, but unexpectedly he is facing resistance. Ma-amendments ake nekudzidza kwake kuri kurejectwa nevanhu kuchinyatsonekwa kunzi background hakuzi feasible. Sarapinda mashoko pamusoro pe-his thought of the day, tizama kuconvinza ma-citizens of Zimbabwe to accept the constitutional amendments. Don't subscribe or like on the bell icon. Timna the news of Samdanyara Chiti, thought of the day. It is unthinkable that any rational or patriotic Zimbabwean would reject this core principle. The Zimbabwe Defense Forces, ZDF, like the state itself, and every government institution at every level, must uphold the constitution strictly in accordance with all its provisions. There is no way out. Upholding the supreme law of the land demands total fidelity to all its clauses. Selective obedience is not obedience at all. It is betrayal of the founding values and principles of the constitution. Professor Jonathan Moyo. Thomas Kwantogwa na Jonathan Moyo panguva ine achiuya achiconvinza ma-citizens kuti every rational kana kuti every patriotic Zimbabwe panguva ino haangafaniri kunge achirejecta this principle they are adopting ema-constitutional amendments. Vantaura pamusoro pe-the ZDF, vantaura zvema-progressive Zimbabweans panguva ino let us support this constitutional amendment. Ma-developments ezviri kuitika panguva ino the ruling party ZANU-PF. Tuzive mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Enda comment section medu, musana subscribe or like, chita on the bell icon.